Nilikuti amatira nikano. Chero satana katichemeza. Ashina moasha. Yantina chatoka. Chero satana katimuraira varune. Chama upumu temisons. Chatino zima. Babela chatoka. Shikaina kanzwa izwi kunenga lichitsi. Harirai itapeleka liyama. It's enough for being Chinda watu hasuwa chiparara. Kuna kumufuchira uchitinda mupeza. Aurusiri kuti wamupasheri mwesimba. Kana sinaturikwa hamuchi. Unoita simba kana kagovikwa.